Zvakaoma mhuri yeZimbabwe, vanhu vazhinji vari kuchema, vanhu vazhinji vabatikana mushure mekurasikirwa negamba remimhanzi madzibaba Nicholas Zakaria avo vaizikanwa nekunzi senior lecturer. Tisati tazivisa urongwa hwokuviga kuchaitwa madzibaba Nicholas Zakaria, chatinokumbira mashoko enyaradzo kubva kwamhuri, nekuti mhuri yekwaZakaria kutaura kuno yemunguva yakaoma chokwadi kurasikirwa nababa zvinhu zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Ende even vaishanda navo veKiyama Boys munofunga kuti vari papi kutaura kuno? Aiwa, vanhu vari kurwadziwa. Madzibaba Nicholas Zakaria vari kutasirwa kuvigwa musi wa14 December kureva kuti unenge uri musi weSunday. Tichitoera mashoko ataurwa nemunin'ina wamadzibaba Nicholas Zakaria, vataura vachiti semhuri yekwaZakaria vanotarisira kuviga mukoma wavo kumusha kwavo kuchiweshe. Vataurawo futi vachiti vakamirira kunzwa muono wemakorokota kureva kuti madzibaba Nicholas Zakaria vanogona kupiwa ruremekedzo rwegamba. Vakapiwa ruremekedzo rwegamba zvekuratidza kuti mhuri yekwaZakaria inogona kutambira kuti madzibaba Nicholas Zakaria varadzikwe paHirosi ega mushure mekupiwa ruremekedzo segamba. Sekuona kwenyu mhuri yeZimbabwe, zvakakodzera here kuti madzibaba Nicholas Zakaria vapiwe ruremekedzo rwegamba kana kuti vosiyiwa zvavo vachivigwa kumusha kwavo kuchiweshe?